kusangana kwatirikuita zvakare pano pachibanda media. Nhasi tatiregai timhanye kwaMurehwa kunonzi iko kwaMusami uko tauya kuti tizoite hurukuro nemudzimai wamadzibaba Ishmael Chokurongerwa. Amai makadii? Tiripo makadii zvino. Aiwa, tinofara, tinokutendai zvikuru sana nekutipawo mukana uno wekuti tigone kutaura nemi. Aiwa, pakanaka. Chekutanga vatariri vangade kuziva kuti munonzi ani? Ini ndinonzi Tendai Mahara. Alright mama, tuchipinde hedu munyaya yedu zvizere, tikadiwo kuzivawo kuti mutirondedzerewo kuti muzosvike pakuroorwa namadzibaba Ishmael zvakafamba sei? Isusu inini ndaigara kuHarare. Ndaigara kuGreenville 3 ndaishanda basa remumba. Saka ndo pandakabva ndatanga pandakasanganidzana namadzibaba vanonzi ndivo madzibaba Ishmael. Takasangana paGreenville 3 pamashopsi epaGreenville 3 ndipo pakandiwanirawo ndiri ipapo ndichitofambawo zvangu vachibva vatotanga kundipfimbawo ipapo. Ini ndichibva ndatoita sei, ndichibva ndatowirirana navo, ndichibva ndatotanga kufambidzana kusvika kwandaishanda kuya zamara vazosvikawo kuya kuzondoona pandaigara. Ndichibva ndavaratidza mai wandaishandira, ndichibva ndavati uyu ndiye mukomana wangu wandikuita sei, wandiri kufambidzana naye. Mama vavo vachibva vati aiwa hapana chakaita sei chakaipa, vachibva vaita sei, vachibva vati aiwa ari raiti zvakanaka. Saka kubvawo ipapo vangu vakutotanga vachiuya vachindiita sei, vachindiona kumba, kusvikawo vachibva vazotaurawo namai vandaigara navo. Panguva kuuya kwavaiita vaitouya vane munin'ina wavo vaiuya naye aiitwa Eddington. Ndo munin'ina wavo vaiuya naye vachifambidzana naye vachiuya kuzondiona. Panguva iyoyo vangu vatori neurongwa hwokuti varikuda kutondiroora zvakaita sei mune zvakanaka, asi wakazokundikana vachibva vataura namai vandaigara navo kuGreenville 3 vachibva vati aiwa munhu anonzwisisa ende ndamuona kuti ari raiti. Saka vachibva vavakumbira vachibva vati mama zvinhu zvakandiomera, saka ndaakuda hangu kuti nditore mudzimai wangu, munonditendera here kuti ndiite sei ndimutore? Saka vachibva vatonditora wakatoya nemunin'ina wauye vachibva vatonditorera maoko mamai wandaigara navo Greenville 3. Chibva taenda kunogara kuBudiriro 2. kuBudiriro 2 ndiko kwavaigara vachigara nemunin'ina wavo. Saka chibva takagara nguva yakaita sei yakati vachibva vazotuma mukoma wavo kuenda kumusha kwedu, vachienda kunotaura kumusha kwedu kwaMutoko. Vachibva vaenda kwaMutoko vachibva vaenda kunotaura nanasekuru vangu, nokuti panguva yacho ini takakurira kumusha kwamai. Takarererwa kumusha kwamai ikoko. Saka panguva iyo tisati taendeswa kumusha kwedu chaiko. Saka panguva yachona iyoyo vakaenda kumusha kwandakakurira kwandakazvarirwa pana sekuru. Vachibva vaenda bamukuru vachibva vaenda kunotaura nanasekuru vachivaudza kuti ndisu tine takatora mwana wenyu. Anasekuru vachibva vati hapana chakaipa, iye ngaaite sei, ngaauye kunoku, isusu tine zvatinoita, takasiyana nemi mazezuru. Saka iye ngaachitanga aita sei, auya kuno. Ini ndichibva ndaita sei, vachibva vanditsvagira mari, ndichibva ndaendawo kumusha. Anasekuru vachibva vati wazvipira here kuti umiskidze imba? Ndichibva ndati ehe. Vachibva vataurawo vanasekuru zvawaida kuti mukowasha wavo aite sei, avabvise. Vachibva vanyora pepa ravo, vachibva vanyora list yavo yezvinhu zvawaida. Ndichibva ndabva kumusha, ndichibva ndauya kuBudiriro, ndichibva ndavapa murume wangu madzibaba Ishmael.
ndichibva ndavaratidza kuti ndo zvataurwa nana sekuru vachibva vati ndazviona, asi iko zvinezvi handisati ndaane mari, asi kana ndazoita mari ndichazoita sei, tichazoenda kunoita sei, kunobvisa zvataurwa nana sekuru. Ndo patakabva tagara nguva yakatoti ndichibva ndazobata pamwiri pemwana wangu wokutanga musikana. Ipapo wakanga watori muchitendero here chechipositori kana kuti wanga usati? Panguva yacho nawangu wasati. Alright. Ndisati akupinda Masowe. Alright. Kumakore api maybe kana muchiri kuramba? Inini nguva yacho nayo ndakatorwa nemurume wangu uyu 1995. 95. Okay. Iwe wasati wakuMasowe mese? Tese tingisati takuMasowe. Alright. Okay. Saka ndichibva ndatakura nhumbu yomwana wangu musikana iye. Ndichibva ndazomusununguka muna 1996. Okay. Muna June. Naye muri mudzimai, ndi mudzimai wokutanga? Ndini mudzimai wokutanga. Alright. Hamuna kuroorwawo here muri pasi pemakore? Aiwa, ndakatoroorwawo ndane 22 years. Alright. Matoo munakura. Alright. Ngatiendei pakuzoti vakutanga kunamata. Pakutanga kunamata. Nano pakutanga kunamata kwenyu zvakafamba sei? Pakutanga kunamata, takatanga kunamata. Chechi yatakatanga kunamata tapamwe chete. Takatanga kunamata yainzi New United Faith Apostolic. Inotopindwa neavo anonzi Aaron weku. Ndio chechi yatakatanga kupinda iyo. Tichitonamata tiri pamwe chete. Chechi iyo kuzosvika madzibaba wazoti inini handichakwanisa kuti ndiite sei, ndipinde ikokoko. Ndabuda ndakuenda kuMasowe. Saka inini ndichibva ndatombotogara nguva yakareba ndisingaite sei, ndisingaendi zvangu kupi kuMasowe, ivo vachingoenda zvavo vega. Chibva ndazoti hazviiti kuti inini ndinamatoku, ivo vachinamatoku, isu tiri baba namai. Rege ndichingoenda zvangu kwavari kuita sei, kwavari kuda ikoko. Chibva ndatotanga kunamata. Takatanga kupinda Masowe 1998. Ndio patakatanga kupinda Masowe. Api aitungamirwa nani? John Masowe. Nguva yacho Sowe iroro raitungamirirwa namadzibaba Nehemiah. Alright. Ndio vairitungamirira. Okay. Maipindira kuri kupiko? Taipindira pabudiriro. Alright. Okay. Handi panyaya, pane nyaya ndonga mama mukuzviziva, pane nyaya dzakawanda dzavari kupomerwa nadzavakatosungirwa, dzekunzi vairara nevana vadiki, vari kurambidza vanhu kuenda kuchikoro, kurambidza vanhu kuenda kuhospital. Ameno ndingade kuziva kuti imimi vana venyu vanoendawo kuchikoro here, uye munoendawo kuhospital here? Panguva yacho naye yatainamata tichiri pamwe chete nemurume wangu. Taiita sei, vanhu vaitenda, vana vaienda kuchikoro, vanhu vachitenda kuzvipatara panguva yacho naiyoyo. Saka ivo pova zvizhinji, nokuti ivo vachibva panapa tingatongotaura kuti takazosiyana naivo 2020. Okay, 2020. Wachibva pano. Wachienda kupi? Kufamu kwavo. Kufamu kwavo. Wachiti inini hazvichaita kuti ndiite sei, ndigare kuno kwini ndakuenda kupi? Kunogara kufamu. Saka mudzimai wavo wakabva naye panapa, wakabva nemudzimai mumwe chete. Makange matu. Mudzimai wewe ndio andinongoziva chete. Noti kubva kwawakaita panapa 2020 hawana kuzombobvira wakaita sei, wakadzoka kuya kuno kumusha. Ndichibva ndangosarawo ndine vana vangu 2, wakomana ivo Shadrack naAmoni. Ndio ndakasara ndinawo. Makasiwa vachienda kuchikoro kana kuti vangu vasingaendi? Vana vangu vasingaendi kuchikoro. Venga wasvika here pazera rekuti vakwanisa kuenda kuchikoro? Panguva yavo wakabva panapa. Vangu vane mazera ekuti vaende kuchikoro. Kose imi musina kuvaendesa kuchikoro? Panguva yachona ivo vaigara vachitaura vachiti vana vangu havaendi kuchikoro. Ndo zvavaigara vachitaura. Vachiti vana vangu havaendi kuchikoro. Saka inini ndichibva ndatongoitawo sei, ndichibva tangoitawo saizvozvo. Chikonzero vaiti kudii? Ivo vaiti pane zvandakairairidzwa nemweya.
saka vana vangu vaite sei havaendi kuchikoro. Saka ini ndichibva ndainotoitawo sei, handina kumbovapikisa, handina kumbovaita sei. Ndichibva ndatombotaurawo nehama dzangu ndikati madzibaba vari kuti vana havaendi kuchikoro. Vamwe vakati iwe haukwanisi kuti uvaitise nharo, iye ndiye muridzi wevana, iwe hauna kuenda nemwana. Saka unotofanira kuteedzera zvinenge zvichidiwa nemurume wako. Saka nangoitawo sipi saizvozvo kusvikoona nhasi. So kusara imimi, kusara kwamakaita kuenda kufamu, kusara kwekuti makange marambana kana kuti makasara zvokuti maisada kuenda kufamu? Kusara kwandakaita panapa kweye kusiri kwokuti tenge tarambana, asi kuti inini ndinakatongoti inini hazvichagone kuti inini ndiende kupi kunogara kufamu. Nokuti chakaitika ipapo, iwo wakabva panapa wachibva watakura mainini mukadzi womudiki, wachibva waenda naye kufamu, wachibva wasvika kufamu uku, wachibva wasvika wachinovaka dzimba dzavo. Saka wachibva wati tapedza kuita sei kuvaka, takuda kuuya kuzokutorai kuti tiende nemi kupi kufamu. Saka inini ndichibva ndaona kuti hazviiti, kokuti iwo wakatanga kuenda namainini wachindisiya ndiri papi, ndiri pano, ini ndini mudzimai wake mukuru. Ndibva ndati ndikaenda inini ndakatoona kuti handaizogara zvakaita sei zvakanaka, nokuti mudiki aitondiita sei, aizotowana mukana wekutondiita sei wokutonditonga wenyu, kuti hamuna chamakaita papi panapa, musha wenyu makasiya kupi kwamureva. Saka ibva ndangoti wenyu nega ndiramba hangu ndakagara papi pano pamusha. Semasviro wakandiita kusvikoona nhasi. Ndanzwa muchitaura nhau yevana. Mukuru ane makore mangani? Mukuru musikana ndova 96. Akaenda kuchikoro here? Musikana mukuru akaenda kuchikoro. Wakagumira palevel ipi? Akagumira form 2. Alright. Asi akatoroorwa? Akatoroorwa. Alright. Okay. So mweya wakazokuwapa instruction kune avadika? Alright. But mimi mama, baba zvawakasara zvawakaenda kufamuka, ungadai makatorawo vana kamuwanisa kuchikoro sezvo ingwasisadzoke, kuti maingotyawo kuti sezvo ndapiwa instruction? Zvenga zvisingatoiti nyange vanhu munomo waitozviziva kuti baba wacho wepanapa wakaita sei, wakatoma musoro zvakaita sei, zvakanyanya. Nokuti kuti ndivati, nokuti chakanyanya kuitika kudaro, nokuti wachienda ikoko wakandisiya ndine vana 3. Wakomana 2 wamakaona, nemusikana ainga ari wa 2003 panguva yachona iwe. Saka inini ndakabva panapa ndichibva ndaenda kwandakaendawo, ndichibva ndatovasiya panapa wari 2, ndakatakura 1. Ndibva ndati sarai panapa, ndikuita sei, ndichadzoka semasira ndakaita futi awo. Saka ndasvika panapa ndakatosvika kumasikati saizvozvo izvi, ndibva ndatoona mukomana ari ega. Ndati kosisi wako waenda kupi? Wachibva ati handisi kuziva kuti aenda kupi, angofonerwa akanzi izvoni hamune munhu amuita sei, amufonera ati uya kupi. Saka ndiko kwaaenda. Saka ndichibva ndatogara kutosvika zuva rinyure mwana uyu asati aita sei, asati adzoka. Saka bva ndati mwana uyu asati ambozviita sei, asati ambozviita, ko agoenda kupi, atizira here, aita sei. Ndichibva ndatarisa mumba hembe dzake dzirimo dzese. Ndichibva ndati kune mumwe wake aenda akabate hanzi haana kana chaakaenda akatakura mama. Ndichibva ndabvunzabvunzawo manested wangu, ndati mamboona here mwana wangu musikana? Zvikanzi tamuona, asi anga achiti ndafonerwa ndanzi uyai tisangane kupi kwamabika kuchikoro, utore chikafu chokuti mudye namama nevana. Hanzi mbomumirirai pamwe anoita sei, anogona kudzoka. Chibva tagara, ndichibva ndagara kutosvika past 7 mwana uye zuva patodoka kwatosviba, mwana uye asati auya. Ndichibva ndatomhanyapo pashamwari wangu panesti pamusoro apo. Ndichibva ndati mai madzimai mimi handisi kuvaita sei, havana kudzoka, handisi kuziva kuti ari kupi. Vakutouyawo kunoku, bva uya kunoku.
vakutoti madzimai musatese, musabatikane zvakanyanya, musachema, zvisirei kunani kuna Mwari, munomuwana. Mimi yanga ari mwana akadzikama akazvibata, anogoenda kupi? Ndakati ndozvokundinesa. Saka ndo pandakabva ndatorawo foni yangu ndibva ndafonera vatifonerei baba wacho muvaudze kuti mwana mamuita sei, hamusi kumuwana. Zvechokwadi ndibva ndatorawo foni iya ndibva ndatofona ndibva ndati makadii baba? Vachibva vachiti ipo makadiwa. Ndibva ndati mwana kuno kwandisi kumuwana. Mirima aita sei? Ndamushayiwa, handisi kuziva kuti aenda kupi. Iwo madzibaba vachibva watangawo kutaurawo zvawakataura, wakati mwana ndiri kumuita sei? Ndiri kumuda. Ndakakuudzei kuti handei kupurazi, mukaramba kuenda kupurazi ndizvo zvamai muchida kuti mwana iye atorwe nevanhu vasiri vanamati. Ndakakuudzei kuti mwana wangu ndoda kuti atorwe nevanhu vanonamata. Kana atizira kumusha ikoko, pamusha ipapo uchatoona kutoti wabva uchienda kupi? Kumusha kwenyu, kana usina kuwana mwana wangu. Saka ndichibva ndati hazvina hazvo chakaita sei, chakaipa. Ini ndangoti ndikuudzei kuti ndo zvakamira kuno. Ndichibva watokata foni yawo. Zuva iroro ndakatotadza kuti udyewo sadza, ndichingofunga kuti ko mwana uyu aenda kupi, asati ambozviita mwana uyu. Shamwari yangu yechibva yatouya, chibva tatogara muno mukicheni tichitotaura, achindidzoredzerawo. Akati madzimai musafunge zvinhu zvakaita sei zvakawanda maringe nemwana. Mwana pane paari, zvichaita sei achauya. Yevo shamwari yangu yechibva yadzokerawo kumba kwayo. Ndichibva ndatopindawo mumba mangu, ndichibva ndatorara nevana vangu. Kumapasti 12 mwana uye achibva afona, musikana iye achibva ati mama maswera sei? Ndati taswera maswera. Ndati ko uri kupi? Zvanzi ndiri kunoko, ndatowo kuno kuHarare. Ndati ko waenda nei? Mari waiwana kupi yekuti usvike kuHarare? Zvanzi ndatsvaga mama. Mama musanesana zvenyu neni, ndamunhu mukuru, ndakuzvishandira. Ndakati ko chakunetsa chii? Ko waitirei zvokunditiza? Wadi kunatsa kunditaurira kuti mama ndizvo zvandafunga. Kana waona kuti upenyu hwatiri kurarama pano pamusha hwakaita sei, hwakarema, ko wadi kunatsa kundiudza zvakanaka, usina kubva uchitiza. Apa akanga aenda kupi? Iye panguva yachona aiti ndiri kuno kuHarare, ndiri kubasa. Iye akanga ari kupi? Ndibva ndati aiwa zvina zvazvo zvakaita sei, chakaipa. Tagara kudaro, ndakangoswera musori wese wezuva, ndakangoti kuti handina kana chandakadya kana chakaita sei. Ndakangoone pfungwa dzangu ndichingoyeredza musodzi ndiri panapa. Saka remangwana racho ndo pazofonwa nababa wacho. Vachibva vati maswera sei? Taswera maswerawo. Ndati ndikuudzei kuti musanesikana zvenyu. Musikana ndamuita sei? Andifonera achiti izvoni baba, inini ndamunhu mukuru, ndane imba yangu, ndakumurume wangu. Saka ndo pandakavati nhai baba, ko zvakatanga rinhiko kuti mwana musikana anoudza imimi baba kokuti ndakumurume, achitadza kuudza chii? Inini amai kana kuti tete kana kuti ambuya wake. Zvakatanga rinhi izvozvo. Hanzi ndatoshamisikawo nazvo, achindiita sei, achindiudza kuti ndakumurume wangu. Ndikati inga kwandiri atara akati ndiri kubasa. Saka ndo pandakati kuna baba wacho, ndati saka murume wachona ndiani amutora? Hanzi handisi pari zvino, handisati ndakuziva kuti ndiani amutora. Ndibva ndati oraiti zvakanakai. Ndibva ndaita sei? Vachibva vatoti ndafara zvokuti nokuti mwana wangu atorwa nemupostori. Zvandaigara ndichingotaura kuti mwana wangu ndoda kuti atorwe nemupostori sezvazvakaita asisi wake zvakare. Ndati aiwa hazvina hazvo chakaita sei, chakaipa. Ndichibva ndatoitawo sei, uye wachibva wakata foni. Ndichibva tagara
chibva kubva ipapo hawana kuzoda kuzoita sei kuzofona kuti waite sei wataure neni madzibaba. Chibva tangosiyana kuti nazvo chibva tasarawo zvedu tiri papi tiri pano pamusha uno. Saka tagara kudaro ndo patakazonzwa nezvemwana wangu musikana uyu. Vamwe vakuti madzimai musanyanya kufungisisa nezvazvo nokuti munozopedzisira mazoita sei mazotorwara kana kuzopedzisira mazobatwa kana BP muchikatadza kuchengeta futi vana vadiki wamuinavo nokuti vana vachiri vadiki. Saka ndichibva ndazongoendawo ndichingokanzerwa neti nevamwe vamanestidhi wangu vachiti aiwa zvisirei kuna iwo Mwari ndiwo vanoita sei ndiwo vanotonga, musanyanya kufungisisa nezvazvo, Mwari vachakutungamirirai. Chibva tangosiyiwo zvakadaro. Saka chibva tagara kudaro. Vamwewo vemuHararomo waiti ukasanganawo nevamwe wakati vamwewo watiwo makanzwa here kuti Mimi akatorwa naNhingi, munomuziva here? Ndati ndomuziva, hanzi ndiye akatora ndiye akatora Mimi, ndiye ari kugara naMimi, madzibaba wacho naiva. Ainge akura zvakadii makore achikufungidzira kwenyu? Mimi uyu ainge ari wa2003. Vaatorwa gore ripi? Vaatorwa 2020. Okay, muri muna September. Alright. Ndopa akatorwa achinja. Saka ukubvawo ipapo nemwana wangu musikana iyeyo kusvika iko zvinezvi hatina zombobvira takaonana. Nanhasi. Kamuna kana nhamba dzekuti mukwanise kukufonera kana kuti haasi kukufonerai? Hapana. But kunzwa kwenyu Mimi hamuna kumbonzwa runyere kupi here kana kuti zvekuti sei asiri kukufonerai kana kuita sei? Chinoitai wese zvavo hapana ndinoita sei wandinotaura naye warifu kudaro nokuti kunoti vakomana 2 vasikana 2 wari ikoko. Okay. Saka mune 6 vese pamwe chete? 2 vari panapa saka avakuru ava musi kutaura navo zvachose? Alright. Kuti waziva kuti amai vavo vari kurarama sei, vari kudya chii, kufungidzira kwenyu Mimi sei vasiri kutaura navo? Mune zvamuri kuvatadzira here kana kuti vane zvimashoko avakaudzwa chinovatosataura naye musataura navo? Izvozvo zvinotondinetsawo kuti sei vanava vasiri kutaura neni. Nyangewo hama dzangu ndakatombozamawo kuti nditaure nadzo ndichivaudzawo kuti hapana mwana wandinoita sei wandinotaura naye. Wakatombozamawo kuti waite sei wataure nawo. Saka pawanoda kuti wataura nawo paipai kokuti mama waini muri kumbotaura nawo here, ivo vanenge vachiti vanobva watoita sei, vanobva watobhuroka nhamba dzavo. Vana venyu shuwa mai vakabuda mudumbu renyu vasingade kutaura namai vavo? Zvakaoma. Saka pavana 2 apa vamunawo panapa vane makore mangani? Vana 2 vandinawo panapa, mumwe wacho maumbo wacho ndowa 2010, mumwe wacho ndowa 2012. Vakamboenda kuchikoro here? Havana kumbobvira vakaenda kuchikoro. Havana. Hamudiwo here kuti vaende kuchikoro? Vana vangu havana. Pese apa ndaitoda kuti vaende kuchikoro, asi chokuita penge pasina nokuti baba vavo vangu vasingade kuti vaite sei vaende kuchikoro. Saka takutotangawo kuvaendesawo kuchikoro nekuuya kwakaita mapurisa. Mapurisa akauya pano tikataura navo. Vakatotanga kuenda kuchikoro? Makorokoto vakatanga rini? Vakatanga nezuro. Okay. Saka vari kuita magrade api manje? Saka kuchikoro kwachona wakanzi vanotangira grade 1 sevana vasina kumbobvira wakaita sei wakaenda kuchikoro. Saka kuchikoro kwacho waitaura wachiti izvoni chitatangira kuti wapinde grade 1 tinenge tichiona nokugona kwavo kwavanenge vachita sei
wakakasika kubata zvaunenge wachirayiridzwa nevadzidzisi wavo, tinenge tichizovajambisa kusvika wabata magredhi avo chaivo. Ndokutaura kwawakaita. Saka kunenge kuchibhadharwa mari kuchikoro? Saka iko kuchikoro patemu vari kuti $22 pamwana. Saka kana vari vaviri zvarova kuti $44. Alright. Saka iko zvinezvi dambudziko randakatarisana naro nderokuti iko zvinezvi wakatanga kuenda kuchikoro nemandi nezuro. Saka iko zvinezvi pari zvino vari kumboenda nehembe. Alright. Iko zvinezvi handina kana mari yekuti nditenge maunifomu nekuti iko zvinezvi ndiri pamba handina kana chandiri kuita nyangwe chinondipawo mari. Saka ndizvo zvinhu zvandiri kungokumbira kuti kuruzhinji rweZimbabwe kune vese vanondiziva vakwanisa kundibatsira kuti vana vangu waite sei, waende kuchikoro. Iko zvinezvi inguva yechando, ipapo vari kungoenda vasina futi vasina kupfeka zvinodziya, havana majuzi, havasati wane maunifomu akaita sei akakwana. Pari zvino vari kutongoendawo nehembe, hapana kana chati chapo. Ndiyo inguva yekuti kana muchida kupa vatariri nhamba dzenyu mukwanisa kugona kuvapa futi kuitira kuti vanenge vaida kukubatai mukwanisa kuita sei, kukubatai mukwanisa kudaidzira nhamba dzenyu. Alright. Nhamba dzenyu dzinoti kudii? Nhamba dzangu dzinoti 0783 695. Alright. Ndofunga vatariri madai kudzinzwa nhamba idzo. Right. Touya kubva kusungwa kwawakaita makambovashanyira here baba? Kubvawo kusungwa kwawakaita handisati ndaenda kuzovaita sei, kuzovaona. Ko chikonzero chii? Chikonzero zvacho, zvinhu zvacho, mari yekufambisa. Alright. Ndio yandisina. Alright. Asi makaiwana munokwanisawo kuita sei, kuvashanyira? Pane vakauya vachona wangu vakataura kuti tikakwanisa zvamuri kutaura kuti imi hamuna mari, tikakwanisawo patinenge takwanisa tinogona kuzokufonerai tokuti veitisangane pakati toita sei kuti mukwanise kuya kuzoona madzibaba. Tikati alright, tongokuona imaita sei ndizofona. Then touya panhau dziri kupomerwa madzibaba dzese idzi, imi hamuna kumbonzwawo runyere kupi nezvazvo here? Kune zvamadzibaba zvokugara kwavo kwenguva vakaita kupurazi nokuti chaitika iyo nhau dzavo asingatodi kutoti inini ndiite sei nditoziva. Nyangwe wakatorwara vari ikoko taizongoita zvongonzwawo nemakuhwa nevanhu kuti madzibaba makanzwa here kuti vari kurwara, asi inini kwandiri mudzimai wavo chaivo wenguva asingatodi kuti ndiite sei. Zvakafanana naizvozvizvi nokutoti nyangwe vana vangu vari ikokoko hapana kana mwana hwane akatomboita sei, akatombofona kuti mama ndizvo zvaita sei, zvaitika kuna baba, baba waita sei, wasungwa. Hapana kana mwana hwane akamboita sei, akatombonditaurira kusvika izvozvi. Saka zvorova kuti kubva vana venyu pavakaenda kunogara kufamu, ukama pakabva vatori kuchekwa kana vasingatauri namama? Ndo zvazviri kutoreva kuti ukama hwakabva waita sei, hwakabva watochekwa, kokuti ndarambirei kuti ndiende kunogara nawo kupi, kupurazi ikoko. Zvakaoma. Alright, ameno mashoko enyu amungade kutaura ekupedzisira ndeyekuti kudii kumhuri yese yeZimbabwe iri kukona ipanguva ineyi? Ini chandinongokumbirawo zvangu kumhuri yeZimbabwe, kune vese vanondiziva nevamwe vasingandizivo vachinzwawo kutaurawo kwandiri kuitawo kwokutiwo ndinokumbirawo kubatsirwawo kubva pane chikafu, nekuti iko zvinezvi tarirai kuti gore rineri igore rakatoita sei, rakatooma, hatina kana chatakaona pai mumunda. Mamwe makore aya zvenge zviri nani kwokuti ndairimawo
ndichiwanawo pandinowanawo pati padiki ipapo ndichitokohwa ndichitoisawo pai mumba padiki ipapo chandaikwanisawo kutiwo ndikakohwawo ndaitokwanisawo kutodyawo kutosvikawo gore racho rinouyawo chikafu ichocho ndine vana vangu. Asi gore rino remanje gore rino rakatonyanya kutondiomera zvakanyanya nekuti handina kana chandakabudisa pai mumunda ende chandiri kuita pano pamba handina kana chandiri kuita vochinondipawo mari. Saka ndikutokumbirawo kuruzhinji rweZimbabwe kune vese vari kundinzwawo sekutaura kwandiri kuita kuti anewo paanapo anokwanisawo kundibatsirawo nyangwe kubva kune zvekupfeka zvevana nyangwe kanawo bhutsu nyangwewo hembe dzokuti vapfeke nezvinenge zvichidiwa kupi kuchikoro iko zvinozvi chakatonyanyisa iko zvinezvi chokuti mauniform nokuti kuchikoro kwachona wakangondipa vhiki ino chete kuti wakangoti pa 2 days kana 3 days zuva rechi3 vana vanofanirwa vanechi wane mauniform akaita sei akakwana. Saka ndizvo zvinhu zvekutondinisa ikuzvo zvinezvi kuti ndoita sei ndowana kupi mari yacho yekuti nditengere chi wana mauniform tariko zvinezvi kuri kutonhora vanongoenda vasina kana majuzi vanongoenda vanongoriwo nehembe dzavo idzodzo vachingotonhorwawo. Saka ndozvinhu zvandiri kutokumbira kuti kune hamawo dzanguwo vandibatsirewo kune vese vanondizivawo nyangwe vandaimbonamata navo vanokwanisawo kundibatsirawo nezvekupfeka zvevana zvinodziyawo nyangwe vari pano pamba nezvo zvese zvinodiwa kupi kuchikoro kuti vakwanise kuendawo kuchikoro. Pane imwe nyaya inge ndasirira muchiri kuenda kumasoyo but munenge muchienda masoyo api yani? Isusu tichiri kuenda masoyo iwe John Masoyo Chishanu ndiye ndinonamata. Yainamata murume wenyu kana kuti imwewo? Imwewo. Alright. Kuyainamata murume wenyu kunuka iko irumasewo? Okay. Kunuka hakuna. Alright. Takazongosarawo tichiendawo imwewo. Alright. Yakasiyanawo neyana madzibaba nokuti yatinonamatawo inoti mudzimai mumwe chete murume mumwe chete vana vanoendesa kuchikoro kuzvipatara vanoita sei vanoita. Muri yeZimbabwe ndo nyaya yange tinayo muzuva ranhasi. Sekutaura kwaita mama vada kuvabatsira nhamba dzavo ndofunga vakupai. Sununguka yokutiudza zvamunofunga mucomment section. I am out.